number 592 of 2025. Plaintiff Kati Mumangari Ndikuda Kwashenya Mtukwa anobva Kwakababe village. Defendant Mumangari anonzizo Lenton Tawanda Garden Boy anobva Kwa Mollis. Very good. Tawanda Garden Boy. Uyapindura pambamo DOTITO na uyako yekukubata mbamangu nemudzimai wangu usina kusimira. Tawanda Garden Boy uyapindura na uyako pamberi pambamo DOTITO na uyako yekukubata mbamangu nemudzimai wangu usina kusimira. Nawe makurikota Tazvinzwa sekretari nokupanguva chiso sabhanisha isi zvitoka nguva chitaura tifu pamusoro wechangamira ndauyawo pano pamberi pedare renyu ndisingapedzere dare nguva. Mukomana uyu ndakamubatawo mumba mangu nemudzimai wangu asina hembe, ndobva ndaenda naye kwasabhuku kwatikanotongwa. Tine tsamba ndinaye nemaminitsi andikanotongwa kwasabhuku. Tazvinzwa mukomana Ngoti kudini? Ya, mukomana uyu ishamwari yangu. Atitwanya kushamwari. Ndabanya. Ndikutokana nazvo kuti akandoona ndisina kupfeka. Tobaona kuti kushamwari zvacho tapinda papa. Tofambidzana mukugara kwasinge tichiita. All right. Saka uri kuti nyaya tora denema. Inini ndagara pambake akandishedza. Ndati kwati nyaya taura kuti akakubata mumba mato usina kupfeka. Denema here. Right, ade. Wati numpani wali? Matiti bani boba wetsame yaona bani basa Wangu kuchangamira. Uye zvikunzi kwari peri. Ndifunge kuti ari. Ofunge. Muna kuendesa? Tichatogara tese. Alright. Inzwa tinzwe before tsamba isati ichiverengwa. Iwe tango watsanangudza kuti akakwana rumba sei. Sei. Kana kuti ozomangariwa. Ya, mukomana uyu muso wazvakaitika mukadzi wakanga ane birthday. Zvakaitika. Yes. Kuti wani. Ndabva ndatenda kutauni. Uyu ndobva atondi-invite kuti kumba kwangu kune birthday uzouya mukadzi wangu kumafofo. Ndati alright. Inde 4 dzikwana ndabva ndatopfuurwa nemunhu ndatobvunza vasvika varipo wakatogara pagirani ndikati kumukoma wasvika here zvakanzi havasati. Ndati alright chinhu chaire foni yangu ndakaenda kumashopu ndozodzoka kana vaita vauya. Ine zveshokwadi ndibva ndazodzokawo kumapasti 5 or 6 sakanganisi. Ndibva ndasvika apa ndatobvunza ndikati kona nhasi vanzi vasati vauya ndovandakatomirira but vati vakuita sei vari kuuya. Ndikati alright. Foni yangu ndikatanga kuringa inomboma vati kule chinipe foni yangu ndidaire zvakanzi bamuni mudhaini pinde ndapinda mutrafoni ndakatogara mumasturi. Munhu vasvika vakamukadzake panze vatopinda vatopiti tirisei ndakati bomukona adii hapana. Ndibva tobuda panze ndibva kutaura nemadzimai ake ndibva azodzoka ndibva azotibvunza kuti komuiwo kutsvagei munomu. Nemukoma kutsvagei munomu zvakanzi ukutsvagei munomu. Ndibva atovhara dhoo avhara dhoo takatogara 30 minutes achitondibvunza inini wanimi ndakanza kuti maimudanana neni ndikataiya mukoma makadaro muda sevanotofambidzana wani mupenyu ndouya foni yangu ndichishagisa nhasi makudana mukadzi wenyu zvasei. Ndibva kinura dhoo bva washedzera vanhu tawabata vanhu vaivai inova kazanya varisururuka paenda panext ndasara ndiri pamapakiyadho katogara showanuvota se ndivyoungana ndamuromubvunza munhu akati iwe wandibata papi nemukadzi wako intogatofambidzana ashedzera vanhu mukadzi wake ndobva asuduka kuenda panext. ndizosembozi akamuruwa panguva yacho pasi. Raiva zvaro birthday romukadzi ndora zvakaitika vhitimu ipi yokuti ndabatwa nomukadzi wo iye ari yakukoka kuti uya kubirthday tifari ozosvika kuti ndakubata iwe wasina kukubata nomukadzi wake. Pano pamamati mutaimi aidakedza kubatsiridza kuti kana mutoireti bonde rinorohwa iyo dining ndo chaimo muno mukatovharika kao. Kuna imba inonzi iyi haitikire bonde zvokuti mukachezvenyu kuti pamwe MuBedroom hazvina basa kana muberere kana mukicheni kubatiwa chete. Alright. Yanzwa zvako before tsamba
iwe dzakutsanangudza kuti pawakasvika wakaona wakaita sei DOTITO. Pandakasvika pamba imba yangu ine 2 room saka ine light riri pavhuranda panze so. Pandakabva kudharo ini ndine vakadzi vaviri panguva iyoyo. Ndibva kudharo ndakaona pamba pangu pakadzimwa light. Pakadzimwa light ndakati asi bhatiri rangu harina kuchaja here. Ndakangozvitokesa ndega ndina wandikabvunza since ndazvifambira ndindega. Ndichisvika pamba pa next pacho pane vamusekuru wangu andoti sekuru vanoera mutupo wakafanana newamai vangu. Sekuru muri sei? Ndiri right. Ndatowa nebhasikoro rangu. Ndasvika pandazendamisa bhasikoro rangu pahwindo remba remubedroom mangu. Ndichibva ndanovhura dhoo. Madzimai angu abva anobuda mubedroom anga vari. Mai vamama makarara mukomana wayo pamubhedha. Vakamonera zambia vane skin tight chete. Pandikapinda inini mumba madzimai angu abva kuti zvezvo kuvhunduka zvei kuratidza kuti tabatwa. Ndabva ndatoti ko uyu ndiani ari umu. Nguva yebva ndatobuda panze. Bva ndaisa chihuri. Bva ndatodedza vanhu vatoungana kudaro. Vese vanga ndakavavharira vari mumba. Vanhu vakaungana kudaro vanhu pavakauya. Pakazouya vanhu vakuda kuona kuti chii chaitika patavhura dhoo. Tichivhura dhoo madzimai angu ndopa yakabva yabuda bayatiza. Mukomana ibva asara ari mumba. Zvakazvo manguva izvi. Zvazvo kuma 9. 9. Uri pabirthday. Ataura zvakanaka. Mataurira ataura kuti ndakambata asina kupfeka. Handi zvipfeko zvacho zvakamubata anazvo unazvo here? Inini handina ndine tsamba ndikazina naye kwasabhongo kwatakambudzoserera zvipfeko zvake. Uyezve uyoyo ataura achitizvo uyu ndiyakanisedza kuti uye kumba kwangu kune birthday ndizvo iroti ndokamusedza. Kwete. Papa pangu anobvira achachisa foni. Ndakati birthday renge riripo hamukadenzera uyu. Mukuzi vhungu kwete. Kwete. Then imini makazobata munhu asina kupfeka. Makaona mukadzi wenyu akapfeka skin tight handii. Makati ndakabata zvipfeko. Makazvipani. Ndabata ukana vanhu apupuri venyu ndiani nani. Ndina baba vari kumashure uko. Vanogona kupupura unonzwa nyamutuko. Pano pane tsamba itori nemafoni nhamba yevanhu vakagadzirisa nhau iyi. Tsamba iyi iri kuti the Lavin village head Ward 39 Chief Kandeya. The Lavin village head Ward 39 Chief Kandeya. Kuna Changamire. Kuda kwashe Nyamutukwa takamutonga mudare raSabhuku Chigombe musi wa 10 November 2024. Kuda akabata mukadzi wake aina Tawanda Lenton mumba make MuBedroom. Kuda akawana mudzimai wake nenguva dzekuma 9 manheru akamonera zambia asina sketi mukati. Tawanda akapfeka kashoti asina sheti. Pamba pakanga pakadzimwa malaisi. Tawanda akabvuma mhosva yake pamberi pedare redu akakumbira kuregerero kuna kuda. Ndini wenyu Sabhuku S Chigombe ndobva vaisa nhamba dzefoni. Sekretary A Bambasa ndobva vaisa nhamba dzake dzefoni. Maita basa secretary. Ndichiri kuyoka mukomana iwewe. Patakaya kuofisi tine imwe nyaya yataigadzirisa. Nyaya iyoyo kaibvuma kai. Ukaenda katopera patara mudzira pera. Chaiyo kwatoti kwacho tokaibvuma. Ndasi kwada kuiramba mati yamda. Aiyo. Alright. Andi makorokota. Nyaya iyi ndaitinzwe zvakare tine vakasimudza ruoko muchipa neukama nevari kumberi.
pano uchapupu hwatenge tichida tinoshedza handitika hatitarisire kuti atezvara vangauye vakapupurira vachiti mwana wangu ini hana kuhura toti vari kusapota chikomba kana kuti vari kusapota uyu nokuda kwokuti vaviri ava ezvokusunga kavaita pano zvandaona tikatombovatonga pano mulast week vakwirira uyu vachiti vada pfuma uyu akukunetsana uno chikomba chake vakusumuka kuti ari kunyepa mukwasha mukuzona saka isusu hatitarisire izvozvo asante wapira isisati di wenema pamusoro echangamiri alright alright so ndiyapera mapepa wakatongwa nyaya yawo yakapera ichitizo mukadzi ndinaye here kana takarambana kuzona ainabvira yapinda kutanga akapinda padare nyaya yemukadzi ayo ava vakapinda vaiti mukadzi hako kai ndizvo kana tsiyeuka ava vakanga vakwiriwa dare naatezva raiva vasumukawo vachida pfuma yavo ndo dare ratikatonga mupi munomo ava ndobva kuti mukadzi vanaye here kana takarambana ayo vakati aiwa titone nyaya tinayo sikuda yetu yakarikari abantu vandimisa ini ndakatuka kubvunza iwewe uri unotenda here kuti ukaenda pamberi podarika sapoti sokuverekwa kwaita tsambai aiwa teerera kana watenda kuti humu wanzwa ka kudurira kuti ukanga uripo padarika sapoti kana pasina izvozvo zvakawanda noona kuti mungaindire kuna changamiri nokuti uri ari kutenda mukomana uyu abvuma audzwa nababa kuti uchazoukaya kuofisi here nauyu ukaibvuma akati ichokwadi saka yanga yakudzi ichienda zvedu aibvuma kuti ichokwadi vamboti isatienda zvaimuna changamiri patikitiki pakatisi vanhu vabati pavati vabori kuti vakani kumurume vakutanga si kumurume pane kamwe kaumboka murutimuko kuti vanhu vangopaona pakamira sedike kuti kurambana kwavo kana vari kunzi vari kupi iyi nyaya iri kunzi yakatongwa musi wa10 November 2024 ndo yakazotopa separation saka kumangaro kwairi kuitwapo ari kumangara zvakaitika ukatarisa 10 November hazova mwedzi wasvotapera amabona mai saka iri kuti ndo yakazolida kune zvamavakutaura apa izvi asi zvakaitika mupi 10 November saka tienda inai manje muzoona kuti uyu ndo zvaakaitawo takutoisa kuna changamiri pamusoro echangamiri nyaya ichakuisa kwamuri changamiri kuti muchipedzisa makorokota vabata apo naapo vaedza kuvhurutsa chipedzisa samanyanga maita basa ringadi kudzoka kwauri iwewe vakuru vakati tirinana kuda kupeta muramba uchimunyoro pane kuti uzokupeta wadi hauzopeteki tsamba wanzwa zvaitaura uri kudini nyaya yetsamba yasabhuku uri kupokana naye here kana kuti kushoma minitsi akanyorwa nasabhuku ndeichokani ndizvo abvuma kuti rauti zvakanyorwa nasabhuku saka pane kupedzera dare nguva kuziva zvakaita iwo chichauda murume uyu kuti akubhadhare kuti ukamubata nemukadzi wako andibatoparara mnatofumbanina nhasi hauna mukadzi yai ndina mukadzi wacho takatosiyana ninhauyoyo nenyaya iyoyo chichauda kuti murume uyu abvuma tanzosiwa maminitsi ndechokwadi pamusoro ichangamiri angada mugoramba zvakabhadhara muziya apfuma vakundiparadzira kwaakaita musha wangu ndoda wamombe 7 mukuita nyaya yekumupurisa mumashuro mamaita mhuri yakakura sei nemukadzi tine vana 2 mwana 2 ndo vana atezvereiva tiri kuona vari vakamirawo ndo ndakabva navo mudare svondo rapera kunomo ndichada kuti ngopiwa usapiwa mombe 3 ndo usapiwa iwewe ndinoda kuti uzotsvaka mombe 3 ndoipa murume kuti wakaparadza musha wake ini zvanzomai havako apa vanga vaita vana vaviri uzvinzo ndikuda mombe 3 zvinoyari mombe idzodzo anzauda maonere nyimambo isai masvondo mairi panokupera masvondo mairi toda mombe idzodzo 3 dziuye tobva tapa murume uyu imba yakatoparara musha wakapara vana vadzaa nherera havachatoziva kuti baba vari kugara kupi vakugara pamwe naamai imba yemunhu yakatoparara
Ita pampera masvondo matatu mairi. Murume uyu auya abhadhare mudare ramambo. Mombe nhatu anzita zvamune makwanisa kuita. Saka pampera masvondo mairi auye nemombe obva adzorera nemari yedare yakakurisa murume uyu. Mhosva yake yobva yapera. Wazvinzwa? Right, pamusoro aterere nyaya yanga iri pakati pakuda kwase Nyamutukwa naLington Garden Boy Tawanda yapera yakadai izvi. Changamire vati Langton abhadhare mombe nhatu 3 mombe dzekuparadza musha womwe wake kuda kwashe musi wa 25 October 2025. Nyaya yedu yapera masununguro enda munosa